Greetings Zimbabwe. Mukaona timu yasvika semasvikira ataita so pane zvihombe zvinenge zvakuitika. Patakamira panapa ma 400 square meter. Takamira pamachi? 400 square meters. Next by next. Big Papa chichi kunyatsoitika. Amana nasi tauya pa site azoratidzwa ma stands evanhu vakawina cup clash. Tiri mu Donbrook kumabvuku maybe next to Zimri. Saka tazoratidzwa ma sites. Godfather muratisi mudaro. Tarana kuti ukutaku dati unozapa takamira mana. Yebo pane pachigara late. My neighbors. Apa. Ndopane panani? Mugo vibes. Wanenge vachimbotambizana sauti Morgana Zimbabwe, this is courtesy for Cup Clash 2025. For the first time at Sati Tambopa, ma awards anobatika zvinobatika zvihombe muna August tinopa cash prize asi Prophet Jose na Cheapers Promotions vakati for the first time August kune mastand mairi, one yemadzimai, one yevarume. Ndipo patakamira tinoziva kuti kuna akaita number 2, kuna akaita number 3, kana akaita number 10 inokwanisa kunge isiri nguva yako, asi muna December tinodzoka zvakare. Never lose hope. Asi tinotenda Prophet Jose, tinotenda Cheapers Promotions, ndo mabasa Cup Clash 2025. Tosangana next week for the official handover plus ndo pane 20 December national finals. Big Papa. Yeah man. Amana isusu DJ Fantan, Etherton and the Cheapers Promotions tiri vanhu vanoteerera zvichemo zvenyu. Musati atisikuona ende mukatora tiri Z musati varume vane pride award. Zvichemo tiri kuzviona kana pane pakakanganiswa, trust me tiri kupagadzirisa. Tiri vanhu vanonzwa chichemo chenyu sevanhu venyama hatingazokwanisa kufadza munhu wese. Kune vamwe vari kufara izvozvo, vamwe vatowana mastands, vamwe vatowana exposure because of this initiative. So ndokumpromisa mara tingopawo maoko kuna Prophet and the Cheapers Promotions. Say no to drugs.